Waziri wanzi ngangona vauya Ambuya vangu vakapinda mumba ivo vatanga kurongedza zvinhu ari nyaya yako sima mangari wakaita nyaya yangu sima mangari andakaita ndakamhangara ndichiti Ambuya vangu vakauya pamba pangu ndakagara kuna vangu ndobva vasvika ndobva vapinda mumba mangu ndobva vatanga kurongedza zvinhu vachisa panze. Inini nemudzimai wangu hatina kunetsana tinautukana ndobva tapinda mumba ndobva tamira Ambuya vangu vachirongedza zvinhu vachisa panze. Mushure mekunge vabva kunonetsana nehanzvadzi dzangu unotaura zvakaitika nditi Ambuya vangu vakauya mumba mangu vakarongedza zvinhu zvangu zvikandibata handizve chatodomangara ndekubatikana zvozonetsana nehazvanzi dzako zvabva kupi titaurire zvakaitika chete chete kana zvakakurungopinda mumba mako vachibva vatora zvinhu zvavachibva vabuda ungotaura ndo zvavakaita chitobva wanyarara tiona mafambiro atinoita ndo zvavakaita vakasvika vakapinda mumba mangu ndobva varongedza zvinhu mumba mangu nemudzimai wangu tiri mumba vakaroorera vashoma pandakaendesa chikonzero chavo wakavhunza nechikonzero kuti amai zvaita sei handina kukwanisa kuvabvunza asi mudzimai wakasarapo naye vakabva vatakura bvanda naye saka chinangwa chavo chacho chokutora mwana wavo nezvinhu zvese kusaziva ndokufunga kwavo kumashure mamusina kutaudza kwete amai izvo kazotaura Mukwasha makatanyangira mbai Mukwasha kai uyo ari kutaura kuti makapinda mumba mangu sei auya kudare kuzoti mambo vamununurewo makazvifambisa sei chinhu chakaita kuti inini ndiende kunotora mwana wangu nyaya yakanetsa anga musi wesatati hamuna kuenda kunotora mwana uyo ari kuti makapinda mumba mangu chakaita ndinotora mwana wangu uri musi wesatati vanhu tanga tikuzvigure pashopu Mukwasha akanooneva ari mumba megirlfriend ari mumba megirlfriend mwana wangu akanomutswa nemukadzi boyfriend murume wakaoneva mumba make ane vakadzi tu saka unaamukadzi tu iye ane umwe mukadzi saka mukadzi mudiki ndopakanetsana nani nemukadzi mukuru zvichisanganisira namurume wacho nemukwasha mukadzi mudiki bvamhanya kunomutsa mwana wangu nemusikana akauya nemurume wake vachinetsana ikoko kuzvigure vatakati akauya vachinetsana ikoko pakabuda mashoko yokuti mimwe tikati kwamukwasha chichi kuti zvikanzi musandibvunze zvisina nebasa rese mwana nyuko abereki ndagara naye 3 years mwana nyaya abereki ukatotaudzika miromo yakawanda ndikati aiwa kana asingabereke muchitsvaga mukadzi anobereka wangu ndipei nekuti muromo hauna kutanga manje ndikechitatu uchitaurira dama ndatakura mwana munhu andanorara kumba naye mangwana kusei ndikamuka ndikaisa kwachiamini ndofunga nyaya akatadza kugadzisika kwachiamini Mukwasha aripo nevabereki wake kwachiamini ndipano ndakati Mukwasha handei munovhura dhoo nditore chi zvinhu zvemwana wangu ndiyonaye kumba imba yakuona abereke 3 years kutsvaga mukadzi anobereka Mukwasha pamberi nemudzimai wake tese tichienda kusvika papinwa dhoo Daina mumba umu kuda kutorei zvanoda kutora hembe dzangu kupinda Mukwasha naDaina kubva Daina kutanga vanga vakamira zveshuwa mumba nemurume wake kubva pinda hanzvadzi yemurume kubva atanga kubvisa zvinhu zvaDaina chikanda achibvisa zvinhu zvaDaina chikanda zvakandirwadza mwoyo kubereka zvichipwanyika pushindiro izvozvo yakachoka makugumba ini kubva ndapinda zveshuwa ndabva ndasvika ndichitambira zvichikandwa padhoo ndichitambira ndichigadzika svika zvapera zvaakapiwa zvacho anongopiwa hembe dzake nemabhaketi negumbezi raakabva naro mumba kwanga achitizira zvimwe zvese mudziyo yese akasisiwa zvikanza ubereke hapana chaunotakura pano ndabva ndatakura mwana mungandienda kumba kubva tatogara zve1 week ndakazoshamisika 1 week yapera ndakuona wakomana wamambo wauya nesamu bashamama hanzi makatorera midziyo yake mumba make musina kuirirana ndokuya pataita maita basa nekutsanangura kwakanaka
tatichikumbirawo kukuvhunza iwo pane zvamatsanangura. Imi maambuya mune mvumo here kurambidza mukwasha wenyu kuroora umwe mukadzi? Ani makati makamuona ane girlfriend? Mune mvumo here kumurambidza kuroora umwe mukadzi? Hamuna? Handimurambidzi kuroora, asi ndakatora wangu. Aiwa, ambuya tinofanira kufambirana pamwe chete. Hamurambidzwi ya? Saka zvamusingarambidzwi imimi kuti uyu aroore umwe mukadzi uyu mukwasha wenyu uyu, maifanira kudai makatora 5 sematorero akaitawo iye. Murume ana mukadzi wangani anozati? Musikana wacho Wakabatwa naye. Akabatwa naye. anogara kwakazviriko. Girlfriend yake ndio amai Clive. Imakanyatsomuona nemaziso amai Clive. Vari vese Mai Clive vakaonwa nemukadzi uya kubva aenda kumba kunomudza musikana. Ko imi makazoziva sei? Mukwasha akabva auya kuzigure kwatanga tiri achinesana nemusikana nemwana wenyu. Ndobva mazoibatirwa ipapo. airwisana nemwana wenyu. Imakazopindira pache ipapo. inini mai ndakakuisa ngono kuti mwana kuzvangu mushambadza kuti ingomwa mukomboni 3 years haana mwana pakwama. Kwemimi mukwasha kune mwana weire ingavese kuti wanadida panani mwana. Zvikachinzi chitora ini mwai ude kubi kumba kwa. Shamari ndo mashoko wakataura kuna ambuya kuti mwana wanyu abereke. Hauna kuzvitaura? Handina. Zvakanaka. Ambuya ndoda kudzoka futi kwamuri imimi. Saka imimi zvakakupai kuti mundopinda mumba memukwasha nekuti mwana wanyu anzi ingoma. Mama mukwasha ndakanopinda ini ndichitambira zvinhu zvake dziri zvanga zvichikandwa pasi. Uyu ari kuti makapinda kauyu mumba make. Mumba ndakanopinda. Iye mukwasha nanzvadzi yake neye musikana mwana wese wangadimba. Tete wemunhu vachibvisa zvinhu zvemuroora vachikanda panze. Kuchimutee vachikanda mapureti dhaka yakatopwanya. Saka imini zvakanaka ambuya ndazvinhu. Saka imimi makakundikana here kutora matanho akatorwa nemukwasha makadii kumhan'arawo kwamambo kuti zvakuitwa mwana wangu panapa handichazviona akutoroorerwa mukadzi but ane makore 3 ane murume uyu haana mwana makatadzawo kuzviita here izvozvo? inini mai ndanga ndakaenda kwachameni zvanhu chameni kana uchienda kudaro unoenda wabata $30. Saka nanjiri kutsvaga $30 yekuti ndiuyewo nhanga nditori murodhi yekuya asi nanjiri kuti kutsvage mari nekuti ndakabva nachameni unoenda wabata $30. Saka amunoti maamusungwa. Zvamuri musungwa manje akakurira kuti muri kutopomerwa mhosva yekupinda mumba memunhu zvisina mvumo. Ava vaviri ava vakadanana hamuzimi ende pamakaenda kunotora mwana wenyu uyu anonzi aniko senemu yake uyu ani Moyo. Vamoyo vanga vari kupi? Moyo wacho tini. Tora baba vake. Baba vake ndatoa wakashika. Aiwa hakuna umwe akasara here vana baba vake hakuna. Saka mutoresa bed. Haana kumusha Mozambique. Hakuna vana baba vari. Saka paakaroorwa makaita sei? Kuwari kutaura ndakabvisa pfuma wemusha. Aiwa ndakabvisa ndii munhu munenge unasandomba anobvisa zvinhu. Ndokapana Munhu wake unobwake utaura zvakabvisa. Mai yangu ndakabvisa $40. Tangoondera azvinzairi. Muno mahanzairi. Inini mudzimai wangu achenditizi ndofunga ndakutaura ndinotsvaga $40 nejira 6 meters. Ndatsvaga sadomu ndobva aenda kumba kwangu ndobva aenda kunomusiya imari. Ambuya vangu vakatotumira sadomu kuti mukwasha ngawe mangwana ndimoona zvishonda zvikuru pangu. Ndambobvunza panapa
imimi patsika dzenyu dzerudzi rwenyu kana makurodza mwana munoita sei? isusu kwedu kana tichirodza mwana isusu kwedu kana tichirodza mwana akaita zvekutizira ndopamukudzi wa $40 iyo kumba kwakaya $30. Ndati patsika dzenyu asati akona mari munoita sei? Patsika dzenyu mukapiwa iyo yotsvagirai kuno yacho mari unozouya jira negumbezi muchinyorera Mukwasha list ngati muita isuku saka ini list handina kunyora nekuti kana gumbezi racho handina kunoona jira rakaya 6 meters. Alright, fine. Now ndoda kuti zvese zvipambire mudare rinoshunurai tinyatsofamba nenyaya pamwe chete. Pana vanhu tikuona dambudziko retsika handiti ka kuvanhu vechizezuru tinoti kana mwana sezvakaita ushu akanga akuroorwa kana mwana achigara namai vake vane imwe imba tinoti mwana simuka uende kwaJojo unotaura vabereki vako kuti ndakuita sei. Kana kuti amai vanosumudza munhu tumashoko uko vaJojo mwana uya uyo wamukasiya ndanga ndichichengeta kuno akuroorwa uyai handiti ndozvinoitwa nokuti mwana uyu ndo kwaJojo haasi wokwaRosemary ndo pachizezuru handitika ndosaka ndikubvunza imi kuti munoita sei imimi mwana uya nemukomana wake ada kuroorwa patsika dzenyu dzerudzi rwenyu munoita sei? Isusu patsika dzekwedu Mukwasha kana auya kuzoroora tinotorana sekuru totora hanzvadzi dzake sekuru vabereka imimi kana kwababa wake kana varipo manje havako vese baba vake mandawa yekuita kuuya kuita kulambazi zvokutoti baba iye akatosara vari vanizvo isusu saka ndinotorawo kumba kwedu hanga dzangu ndoshedza sekuru hanzvadzi yangu nevana vangu vakomana Mukwasha uya kumba sekuru uyamutaure nani nemukwasha wenyu saka handinafukwanisa kakuzoita izvo nokuti handiti haana kakuya korora saka anorodza parudzi rwepachitsika dzenyu anorodza kuti baba vapenyu dai vanga vari vapenyu ari kurodza mwana ndiani ndamai here kana kuti baba? Patsika dzekwedu isusu kana baba vari vapenyu anorodza mwana ndibaba anorodza ndibaba. Okay, fine. Saka hapana kusiyana kwakanyanya handitika good, fine. Right. Mwana webaba vake havasi kuzivikanwa kuzivikanwa kana iye anovaziva asi vakazoshaika asi vakashaika rudzi rwake verudzi rwake hapana kana 1 upenyu amunoziva saka makazoti anogaro zvake zvichiya zvakanangana nemi handitika ndio pamutotaura kuti akava nemari yake handiti saka nekumutaura tokuti makanga matangisa kugamuchira roora papari ndizvoka andikakauya here kuti atange akauya nemari yaari kutaura mari yakauya kumba kwangu ndeyekuti mutsvagirai kunokuta tisi yaibva kudai ndokutanga kuroora pano imai gamuchira chete pasina mwana wenyu here ato aiwa nhasi maigamuchira andokutanga kwazvo saka zvaireva kuti ndaifanira kungomusiya here nokuti garai naye mahara nekuti ababa tichauya ikoko tichasvika zviri ikoko toda kungoratidza chete kuti uyu Mukwasha wenyu uyu akaratidza chido chokutora nemukadzi wake akabvuma mhosva yake kutizisa akaratidza kuti anoda kuti achitaura nemi panyaya dzekudini dzekuroora ndosaka akava nemari yake $40 nejira zviya 6 meters rake ndini ndine mwana wenyu ndiri kugadzirira kuti ndiita sei saka ndikumbotaura tikazotora zvako mazuva ano zvekuti vanhu vakagarisana mumba kwe2 months vatova mudzimai nemurume nekungokutaura vatova mudzimai nemurume tochibva ipapo tochienda panje panext yatakuda ndeyekuti
inimi chakakupinzai kuti munopinda mumba chii chamukaita kuti chinopinda mumba memukwasha? Chakandipa kunopinda mumba memukwasha ini midziyo yemwana yanga ichikandwa pasi ichibviswa pamapushing tray zvichikandwa pasi, mapureti achipwanyika, pushing tray ikachoka kuda. Saka ini ndakada midziyo yemwana kuzvayakuparara kubvapiwa mapureti yake kuisa madhishi, mabhaketi yake, uyembe twake kuisa mudhishi. Imbobvunzeyo sho imimi turikunzwawo kupinda kwamakaita mumba memukwasha makangosvikopinda ndokubva tofunga ndopamakazotanga kutora zvinhu. Imimi murikutaura nhau yekukandwa kwezvinhu, asi imwe makandopinda mumba macho makanga mafemberere kuti mumba unokandwa zvinhu kuti muzopinda, kana kuti imimi ndimi makatonosvika mukupinda kwamakaita ndopakazotanga kukandwa zvinhu zvepanze. Chii chakaitika? Nyaya takabva pachiamini tichinetsana nyaya yemwana wekuti angabatirwa murume wake ane profiti pachiamini. Tabva pachiamini mukwasha pamberi mwana kumashukuru zvikunze ndemunobvisa mwana wenyu mumba, mwana wenyu abereke pachiamini ndio kwaitaurawo. Chiamini akatongomira so wakatomuka noiziwa chiamini akatongomira so amauto aita noizi ndiani wakatomuka noizi andimona so lakurakaita breki noizi yaibva kupi? kwakatetika noizi katetika ndiona akataura chokwadi amai noizi yaindirwisa komakaona vari muno. aiwa ndopakatendai kunobvisa zvinhu zvemwana wenyu, mwana wenyu abereke ngomwa zvikude mbame nehanzvadzi yangu. Kubva taenda kwasha vasvika vatora makii yake muhomwe vakinwa do kubva pinda nemudzimai wake mumba. Vapinda mumba mudzimai wacho kurongedza zvinhu zvavo, tete wacho kubva vapinda. Mumirepa iwe irongedzere chii zvinhu? Ndanga ndaudziwa ndizorongedza uyeni. Hanzi? Ndanga ndaudziwa. Nemurume Nemurume wangu nehanzvadzi dzake. Mama udzwa kuti chii? iwe wakanga wamuchirongedza zvinhu? Handiti wakagara naye? Nzoroi ndofunganya ndinapainasundisa sokuti mudzimai wangu akapinda mumba, mushure mengu achipusha namai vake kunzi pinda urongedze, iwo uchafanira kugara panapa nekuti iwo ubereke. Ndini nandakakusunga mbereko yekuti usabereke naEdwin. Edwin anga akasungwa naamai vake. Saka iwewe pinda mumba mubvise zvinhu zvako tiende. Mudzimai wangu ndakamutarisa akamira panze haana kupinda mumba. Amai vake vakati izvo ndoenda kubasa usandinonokera. Mudzimai wangu ndobva apinda mumba. Achipinda mumba ndobva ndatera mumba, ndobva ndagara pamubhedha. Ndobva anditarisa bva atanga kuchema achiti mama wandiparadzira musha wangu. Akanditarisa achichema. Amai vake vakatanga kupopota vari panze vachiti uri kuitei mumba imomo nanhasi ndinoda kuenda kubasa. Ndobva vapinda mumba mangu ndobva vatanga kubvisa zvinhu vachitambidza munin'ina wavo nevanina mudzimai wangu vachisa panze. Hanzvadzi dzangu dzavari kutaura kuti dzakapinda mumba ndo dzanga dzakamira dzichitora mavhidhiyo ezvaitika Ambuya vachibvisa zvinhu mumba mangu vachisa panze. Zvinotaurwa nemurume wako uyu ari kunyema? Akureva nhema. murume wacho ari kunyema? Chokwadi chataura tinzweyo chokwadi. Hanzvadzi yake maybe ndiye anga ari mumba achipinda, akapinda mumba njeredza yende achitora mapeta achikanda pasi. Munhu wanga wabva apinda mumba vatanga kunonga zvinhu zvanje zvichikandwa zvisemuka vachitambidza munhu wangu anga. Vachiti buda mumba mehazvadzi yedu. Saka amai mimi pakupinda mumba apa makazozvifambisa sei? Baiva neuyu saka makazorohwa kaimimi makuonekwa kuti makuda kunhingarika ndobva marovana nehazvadzi uyu handiti? Zvinhu zvakazonobuda mumba noizi yakatangira kwachiamini. Zvakatonobuda zvinhu kwamwe ndakati ndakwara. Mama vene hasha manje marwiswa nehazvadzi uyu. Aiwa hasha nemakuita ivo ndo vaita kuti vembisa izvi.
zvokutoti baba kutaura kuti kuita Mukwasha munhu uye anoda kuchenjeresa izvo zvatori nomwe mukadzi wakatora waakutogara naye izvozvo mukumba hatori nemukadzi akutogara naye izvozvo tatauraga kuti handimaramba kuti handimurambidzi kuroora mwe mukadzi iyo isekireti yake yekuroora mwe mukadzi but tatisu tiri kutaura nhau yokuti imimi makapinda mumba make ndo nhau yaamhang'ara ndo yatiri kutaura zvomukadzi wake uyo hatinei nazvo haarambidzwi kakuzvika saka tiri kuda kuziva kuti imimi pamakagena entrance mumba memukwasha ipapo ndo pane ndava manje kuti mvumo iyi makaiwana papi inini mvumo iyi ndakaiwana pokuti zvinhu zvacho tete wacho angachibvisa zvinhu asingarongedzi kuti zvinhu zvemuroora handimandienda kumba kwenyu unogadzirawo zvakanaka vanga vachikanda vachipwana right imimi de makamira kumba kwenyu makavigirwa mwana wenyu nemidziyo yake yakapwanyika mairyiwa ne ndoda kuti munyatsokuona kuti apa chamaifanira kuita kana maona mwana wenyu adzingwa de makagara kumba kwenyu makaona Mukwasha nehazvanzi dzake vachiuya nemudziyo voya vokuturira kuti amai midziyo yemwana wenyu uyu wachitanga kuramba imwe midziyo kuti onai mapwanya imwe midziyo yavo dzokerai nayo kana kuti makutomhangana daro imimi hamuna kudaro imimi handizvo maona pane ndava yenyu manje pane era mazvinzwisisei saka imimi manje ndo zvaipa kuti hazvanzi dzeuyu dziite hasha nokuti dzaikuona muchimiridzika padhuze ende vachinatsoziva kuti muroora wedu hana baba ana mai chete aifanira kupfawa abva aroorerwa umwe mukadzi ndizvo ngatifambe tose vedare tiritezera ehe nyasai kuteerera mutibatsirewo because tingadero tichimbunyikidza mumwe munhu mazvinzwisera manyaya pamusoro kupfawa kwacho kwainetsa nekuti ainzi zvinhu zvako kune bvisa weinomba kwedu waizopfawa sei ndo pandiri kuti hamusi imi maizi bvisai midziyo ndo uyu aizarwo urade akaroorwa kugokwe imi muri kuno kwako iri kuvu kwenyu aizarwo musipo imimi maiita sei kuri kugokwe vanoda akaroorwa kureka titotaura kudai vamwe vari kwamutare maiita sei kuenda ikoko aikwira bhazi ayo hauye ega unouya kuzoperekwazve maperekerwa here mwana makamuperekwa here kana ndi makandomutora kumurume indakanomutora pamusaka pekuti ndakandizitora mwana wenyu ya ndafai Mukwasha mang'ara kuti makanditorera mukadzi wangu anoda vakadzi vake vaviri imi ndinoda kutoona kuti sei atora umwe mukadzi iye ada vakadzi vake vari 2 munomurambidzire chiimi makatopindira godo risiri renyu kuti mwana wangu haparikwi makatadza ningi pakufamba kwetsika chaicha dzakanaka ndedzokuti mutsika dzevanhu vatema iyesu tiri muno kubva pasi chigare barika harirambidzwa nditi barika harita sei harirambidzwa rinoitwa kungoti vana vamazuva ano havachagona kuteedza zvazvaifanira zvichiitwa kareko vaitoti kwazvo kana murume akuda mudzimai oinda kuna naateto kana kuna naambuya iinda akuda mumudzimai ndondisvikireyo kwanhingi ndaona musikana andogona kutasei kutora woende wonyeketedzana kana achingabvuma kuuya kubarika vaizotuma zvakare mumwe munhu nhume inoenda kumudzimai mukuru kuti iwe panapa takuda kukunzira chi mumwe mubatsiri wako anombopfacha zvokupacha zviro zvava zvokutamba bashi ramba kuti handisikuda zvokuita mumudzimai asi airamba achidi achinyengetedzwa achirakidzwa maadvantages nezvimwe zvakadaro kusvika kana abvuma aitoripwa kwazvo mudzimai ndatorerwa mumwechi aitopuwa mombe uya mudzimai wechipiri uri ndodzika zvino mazuva ano manje vamwe anongonotora chete uchida usingadi osviko kumanikidza mudzimai ari wechipiri apo pamba barika mazuva ano aiwa barika magariro etsika dzedu rinowanikwa handitika asiwo kana muri vanopinda svondo makerekari kumachechi kwamunonchipinda ikoko kunorambidza chi barika kumwe kunobvumirwa chi
barika. Handitika? Saka mukomana uyu dai ari mudzimai uyo manje uyu auya kudare manje kana kuti akarwa nemurume wake kuti wewe waita chipfambi waenda kupi uko kunotitorera kunoita chipfambi uko varwa vamanje taziva kuti uyu ari kurwa shanje kurwira murume wake uyu zvange zvakanaka manje animona but imi amai manje muri kurwira shanje yemwana uyu ndiye akadakarwa nyaya yake kuti wanditorera chimwe mudzimai ndisingazivi, saka hazviite pani zvazvanaka takutotonga imwe nyaya. Now iwewe nyaya yekutorwa yemudzimai parikuti unoiziva? Mashoko yawo yakutaura kumba kwangu hakuna mudzimai. Aiwa, asi kuti unaye kurutivi handina. Asi wakaonekwa une mudzimai une girlfriend? Kana vakandoona vane kodzo zvavo dzokutaura kuti vakandoona, asina handina. Hauna mudzimai? Handina. Iwe unonza ndiwe? Iwe Tadiwa. Unoziva kuti ane girlfriend? Tauza? Akanga atorwa mukadzi nehanzvadzi dzake aigara pakaudzwa kunzi mwedzi unauro rwendo vakabva muti chimbodzokera November. Wanga ne girlfriend yagara kumba kwanhadzi dzake muna November uko? Ndobva audzwa kuti mwedzi unaurorwe ndobva amudzorera kumba kwake. Abva muti udzokera November December. Unozva muna December. Iwe ndobva wazvinzwa. Wakazvinzwa? Ndakamuona. Wakatomuona? Ukapotaura naye? Aisataurika neni bhozi avaitaurwa nomurova nehanzvadzi dzavo. Unaenda kutokurwisa? Uchiri kuda nani mudzimai wako? Mudzimai wangu hatina kunetsana, hatina kuramba. Aiwa, pindura. Uchiri kumuda here Mukadzi ndichiri kumuda. Kumukadzi? Uyu uri kuda murume wako? Ndikumuda but apa kwete. Davira mubvunzo. Uchiri kuda here murume wako uyu? Peta ndidi murume nemukadzi wake. Ndiri pachipare. Hapana chipare kapa. Chipare chacho wachiwana kupi? Hatina kuona chipare kapa. Iwe ndiuri kutaura because tichanodeedza ka mudzimai wacho inzwa zvinoidare. Tinonomudeedza mudzimai wacho toti hatijoini budai. Tonodeedza mudzimai wacho tomubvunza kuti udanana here neuyu. Because haingoperi. Ichokwadi here chautaura kuti ane mukadzi uyu. Wakamudzosera kumusha kwavo akati unozodzoka muna December. Unouya? Don't ari kumusha kwake hakusi kurestereka. Une chokwadi chekuti anomwe mukadzi uyu. Pazvinzwa chamari hanzi ariko mukadzi iwewe anothreatena uyu kuti iwewe ukangoda kunditi ndokudhaura because iwe hauna mwana. Iwe wambosire hanzvadzi dzako vanove vane mhosva yenyaya pawakaisa kudai wasire hanzvadzi dzako. Kungava kutaura kwaambuya vangu sekuti vanonditi ndakachenjeresa. Asi uri kutaura nemudzimai wako? Zvese nemudzimai wangu sematauriro avari kuita nyaya dzavo ndedzekugadzira. Dai zvakaitika sokudaro handisina shuwa yekuti ndichasvika pano, but ndakarwadziwa nezvakaitwa naambuya vangu vachindituka pakazara vanhu. Kusvika pakundiudza hauna zero rekutungamitisa mwana wangu. Saka ndakabvisa mwana wangu mimba yake 7 months. Iwe wakagadzirwa namai wako ndakasungawo mwana wangu. Ini nemudzimai wangu tisina kunetsana. Mira. Unoziva kuti yauri kupinza ende yeuro here. Uzodarisa kuti wakupinza yeuro yatiti kuti wakutoti ambuya muroyi wakasunga uyu. Ndizvo? Izwa vanhu vari kuti uri kuzvinzwa here? Yawakutopinza iyo iyi manje kai. Itori mbishi ndeimwe nyaya. Iyo yokusunga mwana wavo nokuita sei yairi yenyama inofanira kuforova mega. Nyaya tainga muno ndekuti ambuya vaguma vati vakapinda mumba mako vachirongedza midziyo mushure mokunge varwadziwa kuti mwana wavo akuparikwa. Handizvo? Tikavatsiura kuti ambuya imi hamuna right yokupinda mumba memukwasha. Saka ikonho vakutudza zvokuti uya kutadza kubereka because mai vake amai yezoka makachiringa kamwana kuti arege kubereka. Toitsemura here. Toitsemura here. Yeah?
ngati nezera rangu iro Mukwasha ndinanga nasi kuti ndiri mumwe ndakasunga mwana kopesa paiti ndogara zvitaura kusvika pa 3 years kana kubva nungu ndamboitaura here handa kutoitaura ndiiba vana kwa yakadiko watora nemwana 3 years asina mwana. Alright, ndoda kumbovuta. Imimi effort yamakambesa kuti mwana aite mwana makambodi. anza akamboita pamwe pakapa. Tina kupaona. Pane zvamakamboita here kuti mwana wanyaitawo mwana nemurume wake. mwana wakatoita Ari manzi numbu 7 manzi patonotengwa preparation yesi numbu vanyangari kunyangara nubine 7 manzi saka ndo pamakaswa kuzoti iwe wakwanisi kuberekesa mwana wangu iwe mashoko yokwedzera mashoko zvanobuda mudare kana ya mai mashoko yokwedzera nyaya nomunhu ari kuda kuti anzi ndini ndakasunga mwana wangu kuti aite ngoma ini tikumbira kubvunzawo nine scan nemakore magani 19 vakaroorwa 3 years ago varoorwa 3 years ago kureva kuti pa 3 years tikapisa vakaroorwa ne 16 kama ndizvo 16 imi chiva matambira pfuma yemwana ne 16 years akatangira kuyanga hwenye mabaona toenda mberi aiwa kana mati because imimi mai mune nyaya dzenyu dzakatoti wandidza titoona panapa ane nyaya yake kurora ivo vakatambira mari yemwana ari under age 1 tokona kushedzera ipolisi mama anotaura makuseruko mukatosvika mubambe vana ivava futi mukaita violent moda kuvaparadza apa makamborega vachiinda ari under age mukasauya kuna mambo kuti ode uya mundionero makuna kuna ari kuno makauya hamuna zvakanaka handiri munozoona kuti imi mune muchingoti tiri mukomboni hapana zvatinoitwa muchingoita zvamunoita mega ngatiite dare rimwe chete hama dzangu tibatsiranei kana anenge ane zvada kutaura anosimudza ruoko tomotibatsirawo kuti mai avati handeito mati mwana uyu ndi murume wamaya uyu mwana mbiri nayani nisifadha mwana uyu akatorwa vaita mwana uyu wakaita makore aigara semurume yani agara yese azoya mari nezvimwe zve zvakazoya avaita kukizana zvekufanira kubhadhara mari kuti adii mwana abve pamusha mwana kai pamusha aichengera ndii mwana ane mazvinhu vakata zvekutizira akata uri mazvinzwa wanaita vari kuti hana kuti mazvinzwa ndiya yana anokuti mazvinzwa naiba aiwa muri kugadziriswa hamuzoti bhati mutauro wokuti mazvinzwa ikomandi ari mazuva saka inonzi dzosai statement yenyu mutauro wenyu mataura maita kuti ndino urombo musikaise bhati chidzosai tinzwe matauro amaita iwe kuti mazvinzwa gadzirisai statement gadzirisai statement yenyu uyagara pashama uyapa kana adzimai vako vaimugari panga papoina pedya titaure tese taureva ndovachizwa ndinorombo ni nemashoko nekuti ndare zvangu but watoti bhati watodzokorora nditi uri murungwe chichazotaura ichinzwe sorry ndinorombo tatambira urombo hwako iwe wangoida kutibatsira dare handitika chinzwa nyaya yatakuda tasikatozivi kuti uri pari iwe ndonogara naamai vanoita unhu hwekubuda mumba uchitadza kugadzirisa mhuri yako uyu kana uyu watori mwana wako uyu handizvo
zvare mwana wako manje zvinhu zvino zvakaitika izvezvi iwe uripo sababa waifanira wakagadzirisa amai avo kuti amai kanhau iri panapa ndekuti mwana aenda zvake but musaenda fiya nekwaakaroorwa ndizvo wakazvitadza zvese izvozvo asi muno munokwanisa kudifenda kuti mwana yakatizira akazodai asi makarya mese $40 yakabva kumukwasha ndetidzoke kumashure handiti munoona chakaitika ndechekuti kuzoti pazoti mwana uya wekumbandika tanga tiri padare semagarira takaita kudai indiri chairman nane mwangu chairman unganani tandi pakati pokudi pokutonga nyaya iyoyi anzadzi emukwasha akwanisa kutora dombo kutema mudzimai wangu ipapo padare ipapo kutonga nyaya ndimona saka maona era yakaitika ndeyekuti mimi ndimamuri chairman ndimaitonga nyaya muchitonga nyaya yemwana wenyu ndakauya pakaita simba rokuti woona kuti uri chairman ndobva dombo ndobva pachitemwa mudzimai wenyu manje kuti neuchairman wenyu ihwohwo toda kukuona ndizvoka tasingatonge mwana wetu taitonga bata kwakaitwa nechi uyu mukwasha takatandipaa kuti pauda kugadzirisa kuti vana vadii vadzokedzani vadii tingori chinhu chimwe chete handiti maona ndo mamiri akatachi maita basa chairman imimi matotaura kuti muri chairman ukoko uyu mudzimai wamaka muchitonga naye wacho mamusiriya zvamakamaona kuti masumba adzimai wenyu vasungwa ini demauya naye mataura kuti uyu unoda kuramba chiko uyu mudzimai watakatonga ndeuyu watakabata mumba make ndakuita mai avo vakatora mwana wavo ikona vakatengwa toti vakatemerwa mahara nekuti mudzimai hapo tinotenda nemashokini nyaya yakaitika ndekuti takakamira vese vanhu ava hapo izveso zvinoti vanhu vacho vese havapo havasi kunzvimbo kwenyu variko but ivo havana kuuya kuatenda nekuni asi makavadedzawo takambotaura nezvazvo tikati musi wa 25 tikudiwa kopi kwamama aiwa ivo vaigozouya kunose vaitaura kuti ndimo akaposa munhu endai zvawaifanira kudai wakatoita iweweka sachairman ungadai wakaendako kuno mupurisa wamambo kuti iwe bata vanhu vaviri uyu neuyu vatakatonga ava kuitira kuti vanoita umpowo kupi wakazviita nokuti havangowika vasina kusunga asi ndakakwanisa kuzwa inini kuti ndingoti tifambe kuno mukwasha manje hazvina kunijekera asi nangotiwochi rege ndiuzewa mwangu machairman because ini ndiri chairman but kune vamwe vangu vandinawo vakuru vabe yangu atinochi imbofambisewo nyaya dzimudii munoti dzinofamba sei manje adzimai venyu vari kupuwa mhosva kaikupinda mumba memukwasha kupinda kwavakazoita mumba memukwasha handisi kuramba hangu vakazopinda nenyaya yekuti vanga vadii vatsamwa kosi vanga vari pa40 semagarira takaita kudai vangose vangorwa nedombo pana paziso vanamona ziso zvariri makaita police case vakanzwira tsitsi mukwasha musikanaka hazvanzi yeuyu yakauya kukurwisa iyi mimika yakayatoona mistake yatiri kutoona panapa kuti nyange deno zvakadero hamuna kodzero yekuinda kumba kwemwana uyu kundomita sei deno makauya kana kumhiri kwagirivhisi kemutsvaka wamwe mai vechikuru amai uyai kuno pane nhau iri kunetsa yakadai kuti mai ava vakagara panina mamadzimai vobva vataura neimba iyi vataura nemba iyi ingadai izvozvi ine mataurikiro ainoita zvino ipapa batasai masiya vamwe vanhu vanoimplicatwa munyaya iyoyi vakatonorwisa mai avo apa tiri kuvatova nemhosva ivo vakatoregerwa vanhu vane mhosva futi havana kuvasungisa kupolisi apa vatemwa nedombo mazviona zvakanaka ndokungati kana pasina vamwe vari kudzomburutsa tachisvika kumagumbo kwenyaya iwewe uri kunzi wanga unechi une girlfriend wanzwa yaukanga uchichengetesa kuhadhadzi dzako nyaya ndekusumudzwa iri yegirlfriend yatsamwisa ambuya vapa natezvara vapa nemusikana wapa kuti iende kunogadziswa muvillage yako iko kuvillage ikoko hadhadzi dzako ndokusumuka ndokurova vachi ipapo pakataurwa mashoko sekubata kwana achiita handiti padare pakataurwa mashoko mamwe anozosanganisira kuti izvo
haubereke for 3 years. Handiti? Iwo hatingarambe kuti hana mutauriri, anogona kuti kana vanhu vasimbudzana anotaurwa mashoko iwayo nekukandudzana, uyo achipotsera uyo achida sei achipotsera. Now iwaya mashoko iwaya ekuti uyu wanzi uri ngomwa une makore 3 usingabereki, zvakabva zvasimbisa uyu namai vake kuti ndosaka kune mumwe musikana ari kuchekura naatete uko, nokuti wangu atodzichi habereko. Saka vakaona kusimba manje kwenyaya yacho. Iwo nokungwadisa pakuti tachi girlfriend yavo, whether uri kurama watazi pando zviripo zvavataura apa. Saka vakaona kusimba kwenyaya, ndio vatutwa nehasha avo kuti zviri ndani kuti mwana washadi abve pamba. Uyo futi wakapinda muhasha futi mukadzi wako kuti zviri ndibve kana ndichitaura kunzi handibereki panapa pachena pane vanhu, zvino zvaundita sei ndibve ndiende. Saka asina kuita nharo manhengi dzekuti amai musabvise mbatya. Amai vaenda kuya kwako iwe uri mubedroom, watopinda mukati, iwe vatakanga achiramba kupinda mukati, asakata zvokufoswa handiti ndibva apinda. Amai ndibva apinda mubedroom. Saka nyaya totonga panapa ndechi yekupinda mumba nemukwasha. Kongosoko kune mhosva dziriko asi nyaya yekutonga ndekupinda mumba nemukwasha. Regai ndibvunze dare parasati tasvika kuno, vanopinda mabedroom edu vana baba ndanani? Uku isusu pachivanhu chedu chesu takagara pakurarama kwedu kweupenyu sevatema, tine ana sekuru, tina natete, tina nambuya. Saka vanhu ivavo vanofanira kunge vachikwanisa kukwana mukati nevazukuru vavo vanenge varimo. Mama avo tokadi vakatora chidanho chisiri chavo, kunyange hwangu zvinorwadza, asi pakurwadziwa vanokwanisa kunyasa kunzwisisa kuti ndikarwadziwa tosvika papi. Saka vaifanira kunge vachirwadziwa, asi vaifanira kunge vachizopa kurwadziwa kwavo, vaifanira kutora mumwe munhu wopanesi, sezvataura nababa kuti vaifanira kutora mumwe munhu wopanesi anofanira kuenda kunotora danho iroro iwo zombopirwa chete. Mama itazve pakugara kwedu muchivanhu chedu, munhu anofanira kupinda, anokodzere kupinda mumabedrooms medu, isu takura saizvizvi mudzimba dzedu idzi. Wokutanga muramu, handirika munikina womudzimai wangu, kana kuti mukoma wemudzimai anogona kupinda bedroom mandinorara inini, handirika. Tozoti muzukuru wangu, mwana wemwana wangu, mwana wehanzvadzi yangu, mwana kana musikana, ambuya ndakona sekuru, kwete mazuva ese kana pane zvenge zvaitika, handirika. Anokodzere kupinda mubedroom mangu kana mubedroom medu mumba medu, handirika. Wakaona zvaomesesa chaizvo, zvasvika pakaomesesa, hama dzangu isababa, mukoma wangu kana nina wangu kana sekuru vanogona kupinda mubedroom wacho, kana sekuru vagona panenge parwariwa, regai tipinde tione zvakamira sei. Munhu anopinda muna ambuya mubedroom. Now vanhu vasingafanire kupinda mubedroom kana zvakadii, vasingafanire kutopinda mubedroom. Chekutanga, mwana wangu musikana hafanire kupinda mubedroom munovata baba. Mwana musikana hafanire kupinda mubedroom mehanzvadzi yake mukomana, kana mukomana hafanire kupinda mubedroom chivanhu icho ndochikaraka. Zvinoitirwa chii? Zvinoitirwa kuchengetedza tsika nekuremekedzana, kuti tirege kusvika pakunomarana. Tsika yacho iri kumhanyira kuvhariridza chipini, inozi chimina. Tinoda kuvhara kumberi uku, nokuti zvakaita nusu munopinda muchimina kumberi uku, anoyema. Saka tikuti izvozvo ndo zvatoita kuti zvirege kuda sei
Vanhu vakadaro havanoba Ambuya naTezvara havapindi mumabedroom, havapindi kana zvakadii, hazvibvumidzwe nyambo pakurambana. Kana kuti hasha dzakadii ukatosaudimura musi kwesadzvinyu nehasha haupinde mumba memukwasha, hazviiti. Now iko chimboita kuti mukwasha anzi unofanira kuombera achichochomara achihwarara ari kukuita sei kuti vasasvikirane pai pana ukama tuze nokuti hapana mukama nokuti mwana wavo uyu ndinaye uyu. Ava vakaita lusi vakaita zvokutamba vachitachiramo ava vanopinda muchimina uyu ari mumbao mukwasha naAmbuya vanotogara vese hapana ukama. Zvino kana ukapinda mumba mukwasha ukasvikoona zvinosenzeswa pamubhedha unotasa isu tenge chitoti kana mbatya yemukati chaichai yemukwasha Ambuya afanira kuita sei kuiona. Kana mukwasha afanira kuona mbatya yemukati yani nekuti mubedroom kade munochengeterwa maprivates ose, asi amai ava vanopinda neukasha hwavo vanose vakapinda vakanopinda nokuti vanzi mwana wavo haadi. Saka ava mai ava vakanoita mvumo yekurambanisa mwana uri mukwasha nemurume wake kuti wanziwa hauzvare chibuda chitobva maizvizai sei kuti pamwe ari kuda murume wake. Vanhu vanogara makore mangani kwasina mwana, vamwe vangona kusvika na 10 kana 20 vamwe vanotosvika pakutowira kuti shama ndingatichimbogarai. Now saka amai makakanganisa, muri kupona pamukakanganisa mupande papi chaipo pakupinda chii chakakonza hamuna kusvika pakuti godi pamukakanganisa chachapai makapinda mubahongo asi pane hamuna kupaona makatungamirirwa nehasha ndo dzakakupai kuti mubhedhe kusvika ipapo. Hasha dzino dzakakudi makatadza kunde, saka makakanganisa kupinda mukwasha. Saka kukwira dare kwomukwasha kuti Ambuya vakapinda mumba mangu zvisina mvumo. Imazoshuwa mukubvuma kuti makapinda mumba memukwasha. Iyo imhosva pachitsika dzedu dzechivanhu hazvibvumirwe, saka imhosva vatagire mitombo. Kana mune dzei dzamunoda kuzokwira agere dzinokwasha dzinouya zvakanaka ava ndaAmbuya kava hatisi kaka uyu acharamba achiombera kuna Ambuya kaka hazvina kuti havana kurambana kava naye dare rino hasi kumbotaura kuti ramba naye ava ndaAmbuya ucharamba uchita sei yes kumudzimai zvanga ambobva kunitaurira kuti hachandida imwe stage imwe ndezvehasha uchazodzoka mumwe achazodzoka apa tiri kungotonga yamai vapinda umba unless iwe kana waiwa nepfungwa dzekuti handichada dai akamusvikondiramba ndibva ndaona matorero uyawa ndezvimwe isu zasitokanyaya kurambanisa nawe utongwa ndeyamai wapinda umba. Saka tikuti mukwasha acharamba achiombera kuna Ambuya vake ava ndaAmbuya vake uyu mudzimai wake. Isusu sedaro manje kuti aiwa nyaya kana yakonwa amai vakoneswa havangobuda vachikuti haura ndakoneswa zvatopera vanofanira kutobvisa nenda murandu kana ndine urombo mukwasha ndikapinda mumba mako. Manzwa munozwa mai munotobvisa mbudzi yekupa mukwasha uyu ndine urombo ndakaupinda mumba mako ndakaona zvanga zvirimo hamene kuti makaonei kana kuti hamuna chamukaona kuti mangazadzwa nahasha asi ndine urombo